Ndanga ndafunga kuti ini dai zvaifamba sokuda kwangu. Shoko rataugwa newanamata mukomana uya uya. Dai paperera nyaya ipapo. Nokuti atiye asi vhesi yaaverenga handisati ndakamboiverenga hamene kuti irimo here. Asi ndofunga kuti irimo. Anzi huyai muone. Huyai muone kunaka kwazvo. Iri Bhaibheri kana kana ari mangu hamuna. Saka ndinokutenda muchinda kutaura mashoko iwayo kuti huyai muone kunaka kwazvo. Zvino hama dzangu, huyai muvone kunaka kwazvo. Tese tine basa, tese tine basa. Chero zvaunenge uchiita ibasa. Ah, kuba harisi basa. Mungazofunga kuti mondikota kozi kudhara kati chero chaunoita ibasa. Ah, kutamba nje nedrug abuse nokuba ah, harisi basa. Ndikureva zvakanaka zvamunenge muchiita. Ko chii chatisina? Hapana. Nyoka tinadzo, ngwena tinadzo. Ah, kachiti ngwena handisi kureva ndikureva ngwena chaidzo. Ngwena tinadzo, shumba tinadzo, nzou tinadzo, hove tinadzo, masango tinawo. Hmm? Vana sisi vakomana variko. Chamunoda chii? Mvura inoshaikwa asi maretsi munenge muchingotora mugongotora muchingotora. Chinda anovaudza kuti gwendo guno Mosunga dzisimbe. Ukavona maapostora achinamata, haambonamati nechirungu nokuti vanoziva kuti ukanamata nechirungu maropafadzo anoenda kuEngland. Vanonamata neshona. Mwari obva aziva kuti kana mashona ndakaisa mukonzi pakati peLimpopo neZambezi. Haleluya! Mazviona manje Ceylon yokuti inenge inogaravo iri green musi weSaturday nemusi weSunday mumbogaravo pazheka e, musiri pamacheya makaisa ah, kwete rukupe kwenzi Rupasa pasi apa makawadzira mai vakagara uku wakagara uku zvako ndakungoda tii mai vomhanya mukati vokupawo tii handiti ka.